musamanike makumbo zvakanaka vasukuru ekani waro makadi yenyu vazukuru sipo makadi sekuru varidani vabanja kwakadi kumusha kwamabva kumusha kurirane sekuru imwe makwata maure yanu ndezvo tinokugamuchirai mumatare angu amapinda madeko-deko ano vasukuru chabwino zvakanaka varidani pamachoka pakadi pamusha pamabvapo aiwa kumusha kuriraiti sekuru pashoma apo ndikakuyang'anai pana ufamilia ndatarisa vazukuru dare renyu pane ukama here pakati penyu ava ndaamaya iyo ndio mwana wacho uri mwana wacho ndizvozvo bwanyi matembere amai vemunhu makadi unichitovani dzina zita rako unonzani naye muzukuru merina kwevera pasi kwemukomana unonzani ndinonzi king bawero okay urisei upenyu vazukuru vangu raramo yenyu iri sei vazukuru matambudziko ega ega sekuru kuti ndisvike kwadaita zvino asi kona ndikakuyangana nkana yanu ichitanga rina sigredo ndatarisa dare renyu vazukuru dare renyu riri kuita serine secret hamusi kubudirana pachena rine chihwande muhwande munohwandirana ipapo pamubudirane pachena umbafara muri kuzwa here shoko rangu randiri kudzidzisai padare renyu ndiri kunzwa sekuru madhara ari kuoni baba vakakubereka iwe varume vaamai ava vari kupi baba vakafa vakafiriseri vakafa uona iwe sirai robert tatebu uona nyaya yekuti kada kutaura mwana wacho nyaya asiri kuziva pane nhau iyi isizivo nemwana yandoda kutaura ine secret yaamai asi nhau ine secret yaamai ava ukumbafara ndikuzvinzwa sekuru oda kare vanhu vaiti ukada kutenga ushamwari vaipasana shereni handiti unozviziva here kuti kare kai pasi chigare vanhu vaiti kana vakada kuti vave mafriends vave shamwari neshamwari vaipanana zvimari zvimakobiri zvimashereni zvimacoins so shamwari kuga kuenda kufarira unoda kuti uite shamwari yangu saka chimari ichi ndatengana kana kuti iwe ndifuna kuti uite uroyi byangu ndikupase uroyi kana kuti vaigona kuti iwe shamwari ini ndiri muroyi ndinoroya saka ndoda kuroya newe ndoda kuite shamwari yangu pauroyi tipoti tichiroya tese saka woita nayo kana uchida kuchidaro inondipa shereni ndo zvaivapo kare zvienanganaboka pakati shereni nacho ndo mari yainge ine buri pakati yakaboka pakati kudai ndo mari yaisitenganwa nayo ushamwari yaisitenganwa nayo uroyi kumashuro ndapanza shakani adakureva iri pana ava uyu mama wake ana munhu adagurana naye ufiti saka nhau yandiri kuda kutaura pakati pedare revazukuru vapinda ndikuti amai ava nemmunhu wavakatengana naye uroyi singazikana mwana asingazvisivi asingandikayangana mudabariwa atiri pamwe ngasvike 7 asi ndokwana masara 2 saka imimi vana pakuberekwa kwenyu ndikacherechedza dare rangu riri kundidzidzisa kuti makaberekwa muri 7 asi paku 7 wenyu apa vamwe sakapera kufa masara muri 2 ndizvo here mukomana apo ni 2 wacho hausi kuziva kuti ari kupa kumene nemasango akutanda kutanga kupera mumwe wako asara ari kurarama wakaberekwa naye anongonzenzereka nemasango kutaura kuna hapana kuziva kwaari akunzi akupenga akunzi akaba ari kunzi akaba kwaakaba akagadzirwa iko zvino akupenga iyo inangonkaniwo kana ndifuna kuda kuna mama wako mama wako uziva kuti apa so ana matenda akudwara nawe yandiri kuda kudzidzisa kutaura pana amai vako uri kuzvizira kuti amai vako murwere kutaura kuno vane hosha iri kunetsa pavari ndoenda wira kuno kusekuru handisi kurara kumbaonawo amai avo asi kaimvaka ukona tikarwara munhu asi unoenda kuchipatara asi teerera unzwe handinozoti kana munhu arwara anoenda kuchipatara ndizvozvo kana zviri zvechivanhu unouya kwatira nemazitateguru asi kana zviri zvechivanhu unouya kunana sekuru ndovanorapa ndizvozvo zvinoona amai ako anongopesa arongorwara angoti muchipfuwa apa ndikatasa mazuva apera aitenga vaitomborutsa ropa now chitarisaona amai ako anongochema nemuchipfuwa pamazuva yapera aya vaitomborutsa ropa ndizvozvo sekuru iwe ukatonetsana kuti andi kuchipatara akatokurova akatokutukwana ndizvo here zvikaitika zvokasvika pane imwe nguva yakati amai handi yekuchipatara vakatoramba zvekuchipatara vakatonditi please tiende kuno vanobatsira zvechivanhu
kuchipatara kwacho vari kutoramba saka ndokuya kwandaita kuno kusekuru. Hamba panoda vana kuti ugone kusvika pano ruzivo rwekufamba kuti usvike pano wakarwana kupi? Ndakaona pamafoni masocial media ndopa ndakaona kuti pana pakanzi sekuru tacho vanobatsira chichi. Ndobva ndazotaura amai kuti amai ngatitengese mombe tiende kuna sekuru pandiri kuona panobatsira ndokusvika kwataita kuno. Unzwa kuti mama wako ndifiti? Iwe unozviziva kuti amai vako iwe Muroyi? Handizviziva amai vanotoenda kuchechi. Kugereja? Kuchechi vanotoenda kuchechi? Ndo vanoto kuchechi havarombe. Chechi ipi? Vanoona mata dzenguo chena idzodzi. Masowe echishando. Manguo chena. Andoriraona mweya ikoko. Hanzi vanotochemawo nemweya here? Vane muchinjika yekueresa vanhu. Ikoko manje handizvizivo. Koma bhandiri yekueresa vana nekukwesha vana nhova? Zvimwe zvimachira zvavanazvo kumba uko. Zvinokwana kani life story idaitika. Ukona nyaya ndikuona pana mai vakawa vane cabinet yavo. So nkani dachitika inkani kuti pana ndeke yavo yaufiti yada pada bagare kumwanike chiro wavo adagurana ushamwari angana ndege yaoroyi. Nawo iripo ndeyekuti amai vako vane group ravo ravanoshanda navo pamabasa euroyi. Saka pagroup iri pane vari aviri pagroup varipo vaviri nemumwe wavo vakatengana nayo. Saka vana ndege yavo. Saka vane ndege yavo yavakarendesana yavakahaisana. Ndege yeuroyi yekufamba nayo usiku. Iva vari vaviri ndovana ndege yakuhaisa hanzavo. Alright. Amai vako ava vane mushamwari yavo yavakatengana nayo pauroyi yekutamburoya vese. Saka amai vako neshamwari yavo vane ndege yavo yeusiku yavanopota vachihaisa vamwe. Uyu ndakuuza ufiti wake wandikuona pasi pecho pangapa nawo wakupa muntu. Asi uroyi hwaamai vako ava neshamwari yavo iyi wandiri kuona pagirazi rangu hausi uroyi hwekuuraya munhu. Ukungafara? Kweta vauraye vanhu havaroyi zvekuuraya vanhu. Apa kuona matenda na mama wako adagwesiwa na anzao mudzuru mundege akawira mudimba. Saka nhau yeurwere huri kunetsa pana amai vako hurikurwadzwa nemuchipfuva vachirutsa ropa. Zvakaitika ndezvekuti amai vako vakadonha mundege yavo yeusiku. Pashure pekunge vakunetsana nevamwe vavo vari muchikopokopo mudenga umo. Saka vakanetsana usiku vakadonha amai vako ava vakadonhera mugarden revamwewo vanhu. Uona nkani yava? Hanzi unoona nhau yavo amai vako ava? Ndataura ndakati ufiti wake nawo wakuuraya munhu. Ndakudzidzisai kuti uroyi hwaamai vako hausi hwokuuraya munhu. Asi nyama anodya. Asi nyama anodya yemunhu. Panogarisi ndege vachirogara vachipita vandoona zvichiitika. Vantu vakabaya muntu wavo vakada kutakura nyama vanohaya ndege ava vachitakura nyama ina ndege ava vanobhadharwa na nyama. Nawe iripo ndekuti amai vako nemumwe wavo vane ndege yavo. Ndege yavo basa raene nderekuti vanohaisa varoyi vanouraya vanhu vaivaya vachidya nyama vaivaya. Vanovahaisa ndege vovaperekedza nendege iyeyeyi varoyi vaya vonogadzira nyama dzavo dzevanhu vavauraya vaivaya. Ndege amai vako neshamwari yavo ndiyo inotakura nyama dziye yakuita transport yekutransporta nyama dzevaroyi ichiendesa kumizinda kwavo kumba kwavo here maybe. Then amai vako neshamwari yavo pachindege yavo iyoyo vanobhadharwa nenyama yemunhu kuti vawanewo chikafu. Kuna amai? Iwe amai vacho ndikukunyepera here? Waditi? Wati kudiko? Ndiri kurapa. Kurapa ndokuita sei? Handisi kuzviziva. Hanzi muri kunyepa sekuru. Okay, ipapo ndo patinotangira kanyaya kacho. Apa okay, ngandidzoke pashure. Kuwara kwakuita vanakusaidzirwa muchinetsana kuti nyama yamatipa haisati awirirana. Hanzi kurwara kwauri kuita iwe hauna kudonha here mundege pashure pekunge makunisaidzira muchinetsana muri mundege kuti nyama yamuri kundipa haisi yatakawirirana. Pindura kamuzukuru ndiwo kubvunzwa. Hanzi kurwara Kunama. Hanzi kurwara kwauri kuita
hakusi kwekudonha mundege ere muchinetsana panyaya yenyama yaukapiwa yemunhu iwe uchiti haisiriyo nyama yatawira kuti mundipe ndoda nyama yepakati pakati yamuri kundinyima hapasi pakwazosaidzirwa kwadonha mundege ere usiku uda kuramba chii saka hanzi nasekuru uda kuramba chii ukuzvinza mwana wachi mwana wacho uri kuzvinzwa here ndosaka airamba kupinda kuhospitari hai ndosaka amai ako vairamba kuenda kuhospital ona zvakuita wapedza mari mwana muchifamba muchiita zvisiri uchiramba kuenda kuhospitari nkani yako kugwa muchisero chiona manje wapedzisa mari yemwana kutengesa mombe kuti auye newe kuno kuchiramba kuenda kuhospital asi uchitoziva kuti nyaya yangu ikundirwarisa ndeyekudonha muchisero usiku entown ukaona nkani ndachitika uye paadabheswa muchisero nahanzake ona ata adadonha ari mudzuru wanza ndobva adonha mudimba mugadheni uye ndobva aenda kumusha vakasiya nyama ndobva apaka ndege yavo ndobva adzoka natsoka ndobva azotora uyu kusande kwachena uye haana kuonaona nekuti akadonha ndosakaona zvisina kubuda kuti akadonha sei maona vazukuru hanzi nhau iyi zvakaitika nezvekuti uyu akasaidzirwa pakudhodzanza nyaya yenyama nokuchidonha hanzi asi kudonha kuti akadonha muri mugadheni revanhu saka paakadonha vamwe vake vakaramba vachikontinya kuendera mberi nendege vavatransporta nyama iyeye vavadistributa vapedza kudistributa nyama iyeye vasvika kumba vakanosiya varongedza chindege chechechi ndombe vazodzoka netsoka kuzotsvaga uyu paakadonha ndobva vamwana bva vamutakura usiku vakaenda naye kumba ndiye kusaka nyaya isina kuzotekeshera ndiye kusaka isina vanhu vazhinji vakazoidi vakazoiona kana vakainzwa kana vakaiziva rega tinzwe kuna pilot makadonha here mundege nkani yamainetsana ndeyachi nyaya yamainetsana kusvika kuti uzodonha ndeye nyaya yatakanetsana ndeyenyama ini shamwari yangu inogara nayo tichishamwari takabatana ushamwari takatengana ndiyangula achibika nyama yakachiuya kundiri pavo ini pakutanga kudya ndakarutsa nekuti usarutse shamwari reka ndikupe mushonga kuti usarutse wabva wauya namushonga wacho kundipa kuti kada uchida kudya mwaya mupuretu mushongoto ndobva ndamwaya ndadya haana kuzorutsa basi ndabva taakudya nyama dziya saka inini ndege yangu manje itasport sure tikaenda tikatenga uyu tikaikwira ndege iye tikasvaga nyama tikauya anondipa saka ipapa manje ndakaona kuti ndiyangu uyu inini nina sondo yese ndisingaende nda kuti ndiendewo saka ipandakazoendawo manje kusvika kule toona nyama yakatowanda kana ti nhasi tatopiwa zvakawanda pese apa anonipa kashoma apa nhasi ndio mazuva ese ndiyangu ari kupiwa zvakawanda kudai ndiye kuti iwe ukukomborena kuti wakupiwa zvakawanda kudai une vana vangani uri kudya navo vana vako hausi kudya navo unodya wega ndipakadzondipushira ndabva ndadonha saka kudonha kwanakaita anoziva kuti ndakadonha sei ndakandoita chidzungu so ndabva ndadonha habi yangu akatora nyama dziya akaendesa akandonipa moyo ndiwo akandisira iwe kutakura nyama dzavo kuendesa ko ndakazoita mushe ko muriwo ndipewo muriwo akanzi nyama hakuna patakadonha pa nyama yakajiwa akadzotakurawo vamwe saka ndo kuwara kwini kuita ndikakosora ndikurutsa ropa vasi kutomborara seuru saka ndege iyi imbomira mwana wamai iwe mbopedza shungu saka ndege iyi makaitenga kupi ndege takaita kuita kutsongerana mari yedu tabva tagadzirisa nashamwari dzangu tabva tagadzirisa ndege yedu yatakuedza yakuita saka kuti ino tinoita sei kuti tuone kurarama tabva takumbofamba nayo tasvaga dhiraivha wedu mamuri wangani tiri 20 dhiraivha ndiani dhiraivha pilot ndiani anonzani anonzi soboniso anzani soboniso mukadzi wofuta ndiyanga tabva tichifamba soboniso ndiyanga achipairora akamhara pamwe papamwe ndo pana giraundi papa penyu ndo pagiraundi rendege saka apa ndege ino ndo paairport ka saka apa inogara kupi ndege pamba ipapo aiwa tikapedza kuburusa zvinhu zvedu tabva taendesa kumakuwa una friji yedu ofisi yedu tinoisa kumakuwa ndege nefriji yenyama ikoko saka nyama dzamunotora ndedzanani
nyama dzitinotora kana tikabva kuti kuupi kudande kwafiwa tinoende ikoko. Munodzwa nani? Tinofonerana nabi yedu. Fonera na mafoni ya Varoyi kweti mafoni ya. Mafoni tinofonerana nawo. Kutoti halo? Kunokwaitika zvakati panyaya. So pedu kukafiwawo tofonera wadi yedu. Vabva vauya. Uyai zviri kuno zvaitika. Tobva tosheyana. Kana vasipo munototumira ndege iko nasiboniso. Unoona kukwira ndege wotakurwa. Munokoti amuna kuti kwafiwa nani? Hai. Yedu kana wadzinza wawafa tinoitawo izvozvo. Iso kwenu kwaitawo dzinzawo wafawo tofonera nawo wauya. Tobva tatakura. Ndokuwawo. Sa imo kutakura kwenyu vanhu kwamunaita. Vanhu munhu afa iswa mubhokisi iswa munguva. Saka vanhu paipa vanozongoika chibhokisi sina chinhu matakura nyama. Zvinenge nazviya. Munenge musina munhu? Zuva rakototi munhu waakutofa totoziva kuti munhu ari kufa. Isisu nyama inenge tatoibvisa kudhara. Taendesa kuti tinokwanisa kuichengerera. Achizochema vanhu vaye isisu nyama totoisa kana. Chinenge chisongori chimvuri. Kuba kutakura vanhu paya vanongotakura chinhu. Anokutakura mutemo wekutakura munhu asingaziva andoti tatakura munhu. Isisu ndio tinoziva maitiro yacho. Muri 20 baba. Tiri 20. Saka sibonisa ari kwezvezvo. Ndege iri kwezvezvo. Yakatopakwa kumakova. Mufiriji mune nyama. Mune nyama izvezvi. Mune nyama asi yakutangidzira kuti ni doni. Andisizo kuti yakawanda sei. Ndanga ndakahwarana kuiona. Saka iwe avamwe vanhu vese kumwenda vasina maziso. Firiji vanoiona kana vese kumwenda vasiri Varoyi. Firiji vanoiona vaiona. Saka kumakuva kunogara firiji nendege zvinoreva kuti isisuwo vanhu takafanana nesu tisiri Varoyi kana tisiri n'anga sana sekutasva takaenda kumakuva kune firiji nechindege tinokwanisa kuchionawo here. Muchiona mutopiwa mushonga kuti muone kuti isisu kana taendawo kumakuva kule kuti tiite basa redu tinotombomwaya mushonga zvobva zvavhurika tazviona tatakura. Tikauya togadzira tomwa mushonga tavhara tabuda. Mushonga munopiwa tinopiwa na mukuru wedu Asoroni. Vantu asi kana muchiita kuvandokwirawo mundege. Mazuva ano vakura akusara tikundovapa. Mangu aigira nyama. Mane makore mangani muchikwira ndege? Nyama ndakabvira ndiri mudiki vana vangu ndakabereka tichidaro. Muri mundege? Uri kuzvinzwa mwana wamai? Une mvunzo irada kubvunza amai. Sununguka zvako mudare masekuru muno. Saka mai vari kutaura kuti pakutambudzika kwese kwatiri kuita ivo vari kuziva zvavari kuita. Vabvunza? Mai kwese takwataita mari mukutoziva zvavari kuita. Mwangu ndingasingazivi kuti tichasvika pakadaro. Pakandosvika ndingasingazivi kuti tichasvika kwasekutazvo. Zvedu taifamba tiri 2 ndingasingabatiwe. Apa pakati amai handei kuno ndasingazive kuti tichasvika kuno kwasekutazvo. Tandosvika pagedha kashonga kangu kinotakura kakuvhariridza kabva kaduka. Kati? Kamushonga. Kanoita sei kako? Kanovhariridza kuti handisabatiwe Varoyi. Makapiwa naSoroma? Ndokamunofamba nako? Saka enda sei kwasvika kugedha? Ndakandosvika pagedha kuno kwasekutazvo kabva kadonha handina kuona kuti enda sei. Makatombakatsvaka? Namba ukaona ndingasungira takajira apa. Ndikuti makambokatsvaka here kuti kaenda ku? Ndakatsvaga. Saka makabvaza kuti takundodziva kuti apa tikuenda kuno hakuna chakanaka. Makaudzwa nani? Ndega mangu zvifungira kuti kamushonga kako kakazofamba sei. Mazuva ese munogara nako. Apa nhasi unoni ndodai hapana kamushonga. Saka makadi kubva maudza mwana kuti mwana wangu nyaya yakamira so. Ndingamuudza iye munhu warasa mari yakadai ndikamuudza kuti zvamira so anofunga kuti amai vakundiedza. Saka mangamire vana vangani? Vana vangu vandakabereka vangali 5. Kwasara vangani? Kwasara 3. Vamwe vakaita sei? Vamwe vakandijirawo vamwe ini handikwanisi kudya vana. Kutorarama kuti vana vangu vararamewo. Asi vamwe vakapindirawo. Vakakudyirei? Mangamanitsana futi? Tinokunetsana ipapo ndipo tisati taita usiniya chaiwo chaiwo. Nendojiriwawo. Kana asati wasiniya unodyirwa? Asi zvinezvi machi? Ndavasiniyawo ndikuziva kuti ndikapinda kuna vana vangu handisviki. Makutodya vevamwe? Madya vani zvinezvi? Tandodya nyama dzakawanda. Inini handina hama muno zangu hama ziri kumalaya. Hadzidyike ikoko? Hadzisvike ikoko ndondonyenyeredzawo.
unozani zita rako wamni ndinozi King amai vako vanorwara nepfungwa here aiwa amai vari mushe Unonzi Kinga? King Bawero saka zvamuri kutaura pano pasi kuti hamusi kumanikidzwa makachena hamuna kana chidambudziko nazvo ndakachena ndakatochena kuchena kwanakaita ndezvakuti ndasvika mumatare matare yacho pamwe ndiyandivhura kuti nditaure asi handingarege kutaura pamwe ndikuti ndipore asi kupora maida ko kwamaenda maita kureka mushonga kekuti musabatwa nondoita zvinondoita mazoesika kuti pamwe kupora ndaida kuti ndipore asi kamushonga ndakatakurira kuti ndisabatiwa uroyi saka maida kurapa uroyi uhwu hwokurwara asi hwenyu hwebasa muendera mberi nawo dai makapora maito nokwira ndege futi kumusha deta kwira ndege apa manje handichakwira soone kutokumbira kuti aiwa ndati dai makarapwa natateguru tasvo vasina kukubatai uroyi mangwana chaima inokwira futi ndege munokontinya nebasa renyu pano panodzipana zuva nezuva tinenge tichaona zvinyowani toti svondo rino tisingazoti muri munzira mabva kumukumbura saka mafamba ngangangani nhai vabhawewo mabva kumukumbura kwamusenzeri apo mabva kumavhura dona chikora modzikadzika mukumbura munoti mukumbura saka mafamba kupi nekupi kun'anga inini handina kwandaenda kunze kwokuti kuuya kwandaita pano chichikundinetsa ndechekuti kuna mai vangu ava ndakati sezvo munhu ari kurwara muchezi urwere hwavo unonyanya kukura usiku ndobva ndati amai ngatidei kuchipatara ndikuona mai vari kungoramba saka hambino kuti midzimu yangu yakangonditaiwa ndakangoti rega nditaso mafoni seona mafoni kuti kune vanobatsira ndopa ndakazoti amai mwoyo wangu wakangorwerawo kunoko amai pana sekuru vandiri kuona vanobatsira tati tumboenda ikoko kuri kuenda vamwe ndopa takazotengeswa tumombe tuviri tauya nawo kunoko ivo havana kuramba zvokuti kunoko vaitoda kuti tiuye kunoko ndokuti vaitoda kuchivana kuti vazopona vadzokere kubasa ravo sekutaura wazviona manje saka musati mauya kuno kwasekuru tasvo pane kumwe kwamungamboenda mutsvaga kubatsira aiwa handina kwandakaenda kunze kwokuti vaingoenda zvavo kuchechi kwavo asi vaingoti inini ndikuda kuchivana amai bhawewo imi muchiziva kuti munoita mabasa enyaya munonamata kuchechi inonzani inongonzi ngochena chete muchitungamirirwa nani vamwe madzimai tinomboshanda navo mirai munotungamirwa nevamwe madzimai amunoshanda navo munoshanda pachinamato here kana kuti pakoroya tinoshanda pachinamato munoti tinoziva kuti muchechi ndimuna varoyi vakawanda handizini muchechi kati chinamata kudaika ndimuna zvese kuvhari kure kukumbira kuvhara saka madzimai aya madzimai vakuru vechechi amotofamba navo kuti usiku vamwe tinotofamba nawo mirai musatendererwa mudzimai mukuru wesangano renyu munofamba naye here mausiku mubasa vanokwira ndege here madzimai vamwe vakura habvume anoenda kura vanosara muzovaigira gurosara pa20 yacho ini kutaurawo yamwe madzimai ndiyakuru achakwira asi ndeye kuchechi kwenyuwo saka kana muchinamata nevamwe vanenge vakachena vasingazivi kuti ndo mabasa enyu munosangana sei tinosangana ivo hazviziveyo kamwe tinondosangana kuti kuchechi anozotoona kana zuva rekufawo ndikunozoziva kuti tingashanda naindo zvaro masangana apo saka madzimai saka zuva rekufa vanozoziva sei kuti mupostori wedu atanamata naindo zvari vanoziva sei vanoona chii zuva rekufa unotosanduka kakuduka kuchinja fesi yese kana uchifa kuseni kusvika 12 kuro kunenge watoora kana uri muroyo kafa unokurumidza kuora aya madzimai aya vakura vandoprofita vamwe vanoprofita vamwe vanoshandira kusuka nhowa vana vamwe vanoshandirawo zvimwewo munamato kupawo vana masikata manheru takutochinja maitiro
Sirai, uyu munhu kwadoka asati amusunungwa agona kusandukira. So tokudai so. Chakuda kuti atange kuya nacho panapa asati bata vamwe madriver. Tati ave nendege yake. Maibawe. Sekuru ataura neshona apa. Mazvinzwa? Sekuru chekutanga tisati takutuma kuti tozoda machairman yeboka renyu reUroyi. Tiri kuda kumboonawo ndege yacho yawamanga mugere kusvika kuti usaidzi rudone basi. Tiri kumboda ndege yacho napanapa. Sando chekutanga tiri kuda kuti uye nendege panapa. Ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera tichitaura kudai runoda kumbovhurawo maziso romboonawo ndege dzeusiku. Vamwe vanotoite zvisero kana tichinzwa, vamwe vanoti indege chaidzo, vamwe vanoti zvimachira zvebleki zvinosungwa muchiuno menyu motanga kubhuruka, vamwe vanoti izizi ndondege dzeusiku here. Saka sekuru vati tiri kumboda ndege iwe panapa, nyika imboonawo ndege yenyu. Unorumwa nespiders. Bawe. Wewe maibawe shoko rabva kuna sekuru. Ndege yacho zvetinondoita ndeyekuti haisi ndege chaiyo chaiyo. Tikada kuti tifambe tinotogadzirisa kutora chisero chedu kuisa pakati, kutora gumbo, nyama ile yatakajaka gumbo liyeye kuita tuvhiri ya kugadzira maziso yanhu, kuisa matochi, tobva tagadzira. Tikabva ikwokuye manje togujura kuzviunganidza. Chisero chacho nezvamunogujira muchiunganidza ndozvodiwa pana sekuru. Ndikuchiona chisero chakagadzirwa uda kunyepa wada kunzvenga. Chisero chakatogadzirwa tochiona zvachakaita. So tikuchida pana. Hanzina sekuru, chisero chakagadzirwa ndiri kuchiona nezvachiri. Ndiri kuchida kuti uye nacho pano. Ukauya nacho chisiricho, ukauya nechekunyepa, aiwa nasekuru ndiri kuchiona ndochiziva kuti kudza nechekunyepa ndidzokorutora chaicho. Saka chisero icho chakagadzirwa kare ndochikudiwa nasekuru chiwe pano. Kwazine swimbo ajakwende wadi. Zvakanaka. Ungoya nacho ri. Kwa single drivers. Aina sekuru pa 5 days. Zokuye chisero chako pano chanofamba nacho. Ukatana nomwe pamwe chabira chisero cho pakuwa pamwe chaita sei. Andoda kuti unotaura nevamwe wako ameno kuti uchachitora sei kwavari chisero chigoni kuya panapa. Ubiwa 5 days. Wazwe here iwe muzukuru. Zvakanaka. Iyo kubvunza kuti amai zvavari kudaira kuti vane chisero ndatochinzwawo pano. Chinokwanisika here kuti vatakure kuti vaya nacho kunoko. Ndokupai mushonga togadzira tichogadzira. Chinoda mushonga. Mandikauya nacho panapa ndokwira nacho seka. Chinoramba basi. Azvikwanisika ndinochiita sei. Hanzina sekuru ndichamupa mushonga. Uchisa musaga, muchisaga chikuru, woisa chindege chako imomo, wotakura uya nacho panapa, unochisa mushonga uchapiwa nasekuru chigoni. Kana kuti unogona ngochikwira basa kusunungura. Chaida kutora sekuru. Oyo buruka nacho mara nacho pana. Sechinhu chine injini. Unogona kungochikwira kutakura mwana wako ka1 ombotestawo ndege ka ouya nacho mharira panapa ka1. Azvikwanisike sekuru ndizvamashiripiri. Kakwanditi muchiri mere mu20. Ausati kawapumururwa kaiwe ushiripiri waiwe uchiri kuita shandisa ushiripiri wako. Manje azvikwane kuti ndingototakura chisero kuya nacho kuno apa takatotengesa kamombe kuti tifambe. Dei richikwanisika dei ndatauya nechisero cheducho. Manje izvozvo zvine vanhu vakawanda mukati. Munongotakura kamwe moya nawo vese. Vari potwendi vese vanogona kuzara munguva nawo muna. Azvikwanisike sekuru. Alright. Ndikumbira kuti vatipewo mushonga basi. Inini uroyi hwacho handichaudawo futi. Hatichapesana kugara namwana wangu. Muchapesana? Anoti amai mukundishandisa imundizwe kuti mukuita zvakati. Saka ndida kuti nditokumbirawo kwasekuru kuti zvipere tigarewo mushe navanhu. Nichindoenda kuchechi chete nichizvinamatirawo. Paso ipapo futi. Tichachinja chechi kana chechi kuchinja kuenda imwe. Machechi akawanda. Ukanako. Kaisire swimbo hapo. Zvakanaka. Ndichakuisira swimbo hapo. Musimuka mubuda panze. Ndichakupai mushonga wekuti muende munotakura chisero chenyu chiuye pano pamazuva angu anoita mashanu. Mudzoke pano. Hatimirire kutongwa newe zvaunoda asi zvataura isisu ndozvatirichaita 5 days uya nechisero chako pano. Imba kwako njama swimbo chatonzwa nyama dzako dzatotambanuka. Svetuka itsvimbo yemubude panze. Tanga amai ruya. Iwe amai wacho sumuka svetuka itsvimbo yasekuru mubude panze. Yeah! Zvakanaka tateguru, tinotenda sekuru. Yeah.
vari mudare ndovoga munojamba sajambani haijambwe naRobert.